Zimbabweans started accessing the ZiG bond notes and coins from the banks amid a cloud of mistrust lingering within the economy. Mixed feelings were expressed across the economy, especially in the informal sector, which relies heavily on cash transactions. For transporters, as the ZiG came through, the question remains: will the money be acceptable at service stations and spare parts shop, or they will be forced into the black market to fund fuels and vehicle repairs? Chekutanga kutenda because ndo ya maredu saka tinozitenda senyika because senyika munofana kuita ucha munoti ichi ndechenyi saka muchiona kunonzi flag aishandiswe national anthem aishandiswe neavo kuratidza kuti ndechenyi chinhu munofana kudada nacho. Saka isu sevemakombi pane patinoda kunyatsa kunzwisisawo because tichafara vanhu vachafara tichitakura vanhu vemaziga. Saka pataida kunzwawo ndekuti maziga aya achatibatsira here kutenga fuel, maoil, maengine. Ipapo ndo pataida kuti tive specifically kuti tinzwisise kuti isu sevemakombi tichasununguka here mumaservice station tine maziga. Ndokuti we have to drive the nation, so we have to accept maziga. Saka meno pamaservice station kuti achatigamuchirawo sei tinofara kuya kwaita mazigi iwo anotibatsira pachange. Tangada kunza makastoma masevzi vangu anga kudzikira ende basa rangu roenda mberi nekufamba kwakune kuchita mazigi senyika. Tafara seizvozvo kana mazigi achinge auya anotibatsiridza pachange. Vabereki vese vangu vachiinda vachishayiwa change. Saka ndinofara nezvozvo kana mazigi achiuya nenzira dzakadai kuti tione tichibatsirana pachange. Masevzi vangu anenge akufambawo sebasa rangu rine zvinhu zvinoda change, asi titoti panga pasina change tiri kuti ndibatsirikane kuti ndirarame nemhuri dzangu nekumararamiro enyika yedu. Saka tinofara kana mazigi ako seizvozvo. Mari inonzi zigi ini ndinotoitya chitoti ndiityeka mukada kutarisa maretsi zvari kuita makwira maretsi nezvita zvinhu even iri kunzi vanhu musachinje musadini, but izvozvo tikakuratidza kuti mafoni medu titori nezigi but utenge utotenge iwari bank rate inoti 13 point something zvotaurwa handiti, but kuenda mushopu macho chichedhora chita 20. Saka kuti ndinyatsoona kuti pane zvinonga zvichaendeka ina handisimbona hangu picha yakajeka. Aiwa, tinofara nezvataona pamazigi. Imari ine ushanduko munyika yedu ende imari yekuti yatone value mukantri medu matiri kurarama iri kubatsira zvakawanda. Ende tinofara nezvataona muzuva ranhasi because munhu wese muZimbabwe ari kufara kuti Zim Gold yapinda ende ine ushanduko uripo ende tichifara nezvaitika handitika inotenga ine value ende iri kutokudarika dzimwe nyika dzizhinji dziripo tinotenda. Ini maziga ansandaziva nokuti ansandabata kana wani, saka ansandaziva kuti rakamira sei zigiri. Zimbabwe goridhe imwe ndakatoibata iri panapa iri kuratidza kuti imari chaiyo chaiyo yakafanana neimwe mari yekuAmerica iyi anonzi inesikana inobva yakuratidza kuti imari yekuZimbabwe unenge usati wabirwa hako handika unenge wabatawo mari yako yemunyika mako. Mari iyi tinoifarira zvakanyanya nekuti imari nyowani. Dai yanga yachiuya yakati faster ndaiuye faster kuti izvo zvese ari kutambira vatombokatwa dzimwe mari dzavaipiwa maakaunzi adzia vapiwa kukeshi uku ndokwatinonyanya kuda kukeshi uku. Anamukona simbi yandakabata iyi isimbi yebasa iyi ndechisunga ngorovhani dzevanhu sunga ngorovhani handipiwa mari muacheki handipiwa mari inozonzi ndichauya ndinoona mari yangu ipapo ndikada chodhora kana 20 zig kana 100 zig ndopiwa mari yangu ipapo ndinobhadharira mwana chikoro ndine keshi. Ndafara kuti mari maziga auya zvikoro zvisati zvavhurwa. Dai achinyatsopinda tiwane change tiwane kuchinjana mari handika ndinoda kutotenga chiguruguru changu manje zvokuti mazigi oya dakwashandisa zvine power mazigi dai anyatsopinda akati asi chikumbiro changu ndechekuti
dai vakwanisa kutibvisirawo mari mumastreet, mari ngadzibude mustreet. Ndo zvinhu zviri kuuraya ikonomi yenyika yedu. Chikumbiro chedu ndechekuti mari dai dzawanikwa dzichibva mumabhengi, vanhu vari mumastreet vorega kuita zvekuchinja mari. I think mari yedu inowana power because chiri kukonzeresa kuluza value kwemari. Vanhu vari mustreet vari kukwidza marates. Ndo chikumbiro changu vabereki, handina hangu zvakawanda. Okay. I think there are 3 major things zvinofana kuitwa muZimbabwe. Chekutanga, we are happy nekuda kweintroduction yeZig. Those 3 things are like this. First of all, we are all aware that the government has been trying by all means to maintain the national currency. We had the era Yema Bieracek, we had the bond era, now we are in the Zig era. But then tikada kutarisa kubva kwesoku, Bieracek failed, bond failed. There were the reasons behind the failure. Now we are being told that Zig is backed by gold and some reserves, but we don't know. We were told or we read where it was written. Now what we need to do, or the government should have the measures, should put measures to protect our Zig. How is being affected in the black market, the exchange rate, we don't know how we can do this. One. Then the second thing, the reason why the Bieracek, the reason why the bond note failed, it's because tatisina industry in Zimbabwe. So there's a need for the government or us as Zimbabweans to resuscitate the industry in Zimbabwe. Yes, we are being told it's backed by gold, but we do not only have gold in Zimbabwe. We've got chrome, we've got lithium, and the export. So now there's a need for transparency on the part of the government. Is the chrome being exported, the lithium being exported, the gold which is being exported, is it benefiting the public, or it's benefiting just the smaller fraction of Zimbabweans? I think that's all I can say. But my thinking is Zig is going to help in the Zimbabwean economy, and it's good for our nation to have its own currency. We just have to have our own currency. I know some other people may say during the time of GNU it proved that US dollar rinoshanda. Yes, we are not denying rinoshanda, but rinoshanda for a short period of time. If it's prolonged, it will then end up affecting the economy. So there's a period we really need our own currency, which is happening. So we need our currency. But for confidence, Muran, and confidence comes with the transparency from the government and us working together, having the spirit of oneness as Zimbabweans. Tinobudirira. Inini maonera andinawo pamari changopinda ndoona iri right pakuti wota kubatsirika pamachange kozi tanga takunyanya kutambudzika panhau yechange zvinhu zvazvisiri kutiitira zvakanaka. Yeah, for me as a citizen, I'm so happy because for now tane our own currency yekuti tokwanisawo kushandisa patadiro kuishandisa and twetu zvatadawo nemari yedu nge I wish kuti ingorambo ine value sei zviri kuita dzimwe nyikawo.
aiwa mazigi tikufara nawo zvekuresa kuti anogona kungotichinjawo tikatosviko pane mamwe malevel, but chiri kunetsa sofa chichemo chedu ndechekuti tisati tatomboonawo kana tatombomabatawo kana zvokuti akaita sei, but nematori gwazvo azvinoitwa nekuita sei kunoti anogona kutichinjawo chinja economy yedu ita zvese ngozi zvedu zvatinoitengesa ndezvemadola $2, saka machange pamwe pacho anenge kuti tichinetsei, saka tungoti daita mabata pamwe anogona kutichinjawo entendesochi mberi. Most banks had limited supplies of the Zig cash, which many believe will not find its way back into the banking system once withdrawn. The cash withdrawal limits and RBZ's pledge to control liquidity by not printing cash in an effort to control inflation has kept many away from depositing their cash. Some who spoke to HSTV News on Heart and Soul Voices were yet to have the feel of the cash, but at the same time alleged illegal money changers already had some of the notes. Kupinda kwaita maziga hatisati tatombona mukana wekumashandisa, even hatori mafoni medu chaiwo mari haisati yauya, ari mafoni haazoshandisika because unopiwa, let's say wapiwa 130 zig unonga uchinzi ndiyo $10 handiti, but ukaenda pastreet unogona ungaita kana $6 kana $5, saka tinochengeta pamwe zvinochinja but hapana kana zvinochinja, either even money change acho akati wakasunga, but kutopinda musupermarket chenu chinhu chinonzi chiri kuita $1 iri Dragon $1, but ukaenda maTM ronga tonzi 21 zig. Imwe challenge yatinayo ndeyekuti dai vaita zvavaita kare zvazvo zvokuti munoona kana mumabuildings mune makaisa ndo yakati ndo yakati ndo yakati, saka munhu wese ari kuifarira but anenge atireti kuti ichashanda sei hatisati akuziva ipapo kuti vamwe vanoti maratio yacho vamwe vacho hatizivi tisati amboziva kuti zvinofamba sei. Tatowana mukana wekumashandisa. Zvandishamisa muzuva ranhasi ndichibuda mumba ndabva ndatopinda mutaxi ndakatoti inini zvakanzi 50 cents, ndakati aiwa 50 cents iripo yemazigi, zvanzi mukoma tipei 7 zigi, ndichibudisa 7 zigi mukomana aitambira ende ndafara chaizvo because aitambira. Ndakatozosara neimwe mari iyo yezigi inoita iyo 10, imari yanditori nayo pandiri izvezvi, ndinofara chaizvo. Ndisati ndaibata, ndinobvira ndatomboiona ndoziva kuti zigi racho riri kuenda kune kupi. Imwe ndakabata ndiyo kai nyasoiona ika kuti mazigi mazigi ndoafarira mazigi ndauye kana mara mazigi ine value isingaiti iyo yakachinzi 60 cents. Patangoenda pana mbuya pachimbuya changu chinotengesa madzinga ndikangobudisa maziga vafara singaite zvikanzi ndipe kunoika iyi ndibva kupa dzingi rako ndichakupa rimwe nembasira vafarira kuona maziga nekuti havana mukana wekuti vakwanise kunotora mari dzekupenga. Vanhu vanotengesawo vane matakishopu mavo. Inini handisati ndawana mukana wekurishandisa, handisati ndanaro, asi tangoyaonawo kune vamwe vanawo, susu hatina. Pakushanda kwayo zvanhasi handisati ndambonyatsokuiona kuseguleta kwayo, but zvinenge zviri nani, handisati ndatanga kushandisa. Inini handisati ndatomboibata hangu. Tangobva rumor some were saying yakapiwa 2 weeks, yakaextendwa 2 weeks kuti tizoiwana the majority of Zimbabwe. So far kushanda kwatikaona ichiita is through the electronic transfers, not the hard cash. Inini hangu handisati ndaishandisa ende handisati ndaiona. No, so far handisati, but since tiri vakomana vokungwavha I hope kutango mangwana tiri taibata tangoisembulawo 2 minutes opa tamboona vamwe vanayo. Aiwa, we are so happy. Many Zimbabweans have adopted a wait-and-see attitude, watching prices, the black market, and also looking to see if the ZiG will hold its value before they can actually embrace it. For others, the new local currency will facilitate business transactions for change purposes and not as a store of value. Ina ndo nachinda affect chikonzero ndiyo currency yedu yatinayo wani munyika medu.
asi kuti ndinoona zvindibatsiridza maererano nekurarama kwangu nemhuri yangu tichange tichibatsirikana ndichionawo mari shoma yandinokwanisa kupfenya on daily basis kuti ndikwanise kuti ndiraramisa mhuri yangu nendichiraramawo zvinoenda mberi zvakanaka. Nditongoona nga zviri kutonga zvinogona kutoita wese kunze kuti kana vaine mamwe maitiro but so far picture yacho haisiti yaradzika kujika kwayo. Pakangoitwa mutemo inoita kuti umwe munhu asaite udyire zvozanzoti yawanika pakati isusu tisina zvinoita kuti isabudire but ikangonzi yakuwanika zvetransparent zvekuti hakuna munhu ari kuuraya umwe munhu zvemareti I think zvinofamba zvakanaka. Aiwa tichiona zigika kuafekta kwaichaitaka ichava inonzi powerful impact paupenyu hwedu, kuvana vedu, kumhuri dzedu, kumavhenda, kumastreets kwese kwainokwanisa kushandisika ichava impact because imari yedu yatikushandisa, imari yatinovhaliwa, imari yekuti ichakwanisa iyo kubatsira hurumende. Handitya tichakwanisa isuwo nesu vanhu vema-small businesses vanokwanisa kunenohodho ine small portions panonzi panodiwa 17 or 18 zigika tinokwanisa tichibudisa, so ine impact muupenyu hwedu in future in everywhere we go, kwatichahodha, kwatichatengesa nezvatichaita muburikedzanzvo rebusiness. Zigi iri hari affecting no ipapo ndopikisana nemi. Zigi iri richasumudzira upenyu hwedu kunyanya isusu vanozviitira pose pakuzviitira pakapo zvinhu 2 zviripo. Change vedu inowanikwa kana mune mari yemunyika menyu. Kana musina mari yemunyika menyu zvinokugojerai kuti change izvezvi imbotionerai hamba kuti pamashure apo pasati pauya zigira. Handika wanga kuti uenda kumbari uchienda kumbari kuya kukombi kuenda kumbari. Handika wamukombi waipiwa mabhisikets zvino mabhisikets ndakudzoka nopiwa maputi nemajigisi ndoenda kumba nenjumba kudai asi madhoro angu anga achita sei achienda. Pei yangu inini payanga ichitambira $180 yamakaningirira kuti ndoyandofa kuwana. Handika ndakadyiwa mari yakawandisa zvekuti izvezvi ndandaula kufamba nepatapata kuenda kumba. Handimuzvona asi izvezvi vedu ndafara zvakanyanyisa. Zimbabwe ndaichitikombororoka ichitipawo mabasa tikwanise kutambirawo mazigi iwaya tikawanda vari mabasa nevamwewoka mari zinouya. Amen amen. Asi vachivhaya kuti inyaya navo vachivhaya. Taura chokwadi papo ndinganyepa handisati ndaona kwatiri kuenda, handisati ndaona kuti kumberi kunei but tichaonawo nekufamba kwenguva yapindawo muvanhu yazara takwanisawo kuibata. Pane zvimwe zvinhu zvidiki zvasingatengeke zvedhola kana 10 cents kana 15 cents zvinodyiwa every day. Saka vanhu vangofosekedzwa kutenga zvinhu nemari yepamusoro-soro. Ukaenda mavegetables waigona kutenga $1 pamwe anotopesa asisashandi, matomatoes mamwe anenge asisashandi. Saka zvinhu zvava zvichinyanya kuvhiringidza vanhu vazhinji especially pamachange. Okay, zig rinogona kuaffecta zviri positive muZimbabwean economy. Chekutanga maybe the issue changes or maybe after the introduction of zig dai vakatanga kuunza macoin before the banknotes zvaigona kubatsira. If you ask the general public, those who use macommuter omen bus, kukwira mukombi chaimo distance inofana kuita 50 cents, usually a person ends up paying $1 because there's an issue change. Even in shop you will end up getting more than what you did not budget for because there's a problem of change. Inini chandiri kungokwanisa hangu kutaura ndechekuti ndiri kuona mari iri right ichatibatsira zvakanyanyisa. Inini sekuona kwangu anogona kuti iendesewo pamberi ndosekuona kwangu inini because zvakadai so zvidhani because zviyadu ndezvema-50 cents izvi munhu hapana paanotora zvinhu chinhu 1, hapana paanotora zvinhu 2. Mwe munhu anenge achida chinhu 1 but change inonetsa, but kana maziga achinge apinda anenge akumhanyingwa zvekudaro. Once beaten, twice shy. From the pain of the bearer checks, bond notes,
the RTGS and now the ZIG. Many have lost trust and faith with those trusted to run the monetary policy and anchor the economy. Most employers are paying their workers in the local currency, but once it hits the bank, it's either quickly spent or used to buy hard currencies. This the Reserve Bank governor thinks is going to be a thing of the past. Those who are on the streets doubt him. Semunanaka, but so far matarisira zvakazviita ka handisi kuona picture yakajeka. Handisi kuona picture yakajeka. So far izvo ndotobhadharira mwana fees nezigi. But ndakatojya kugara mari enda hura haisi kupindirana nemari ndinobhadhara fees haisi kupindirana. Saka kuti ndikuudze kuti zvinochinja asi Mwari atopindira hake kutopinda mueconomy achikweto kuti nemamirira zvakaita izvo handioni change yazvo. Ya zvazvinoita ndinoona pamasanctions aripa pakaita vanhu vanoda kudzvanyirira ZIG tino affect, but semaZimbabweans tikaritsigira ndinoona tichibudirira. Ayo mazig atopinda aya achatobatsira nyika senyika, achatostabilize zvakawanda handitika, because vanhu vanga kusakwanisa kutenga mumashopu anyway kwavaenda vanongonza hatina change, but ZIG yauya neuchange, yauya ichatostabilize economy because imari yedu yenyika seZimbabwe, imari inotifadza, imari yehurumende inotinakidza, and imari yekuti ramangwana redu ka vana vedu vachakwanisa nekubatsirikana. Panogona kuti netsei nekuti US dollar ingori mari ine power, pamwe rinogona kuti zviri nani kumberi uko poza bondi ranga razonyanya kushaishai, saka tovimba kuti ZIG richatoo zviri nani. Mari iyi ndinotoone chioneso chaicho chekutoti mari iyi ichastabilize economy zvokuti zvichaita kuti tisimukirewo nyika yedu mbichana, kwete mbichana tinyatsosimukira. Zimbabwe yazikoti rakutenga fiyo shamwari, yakutenga fiyo inakutenga inouya akwa zvakanakisa iyi yakutenga fiyo ishi imari inouya akwa smart. Asi tokumbiro vachibvayo tine kanyaya kedu napo sakate karamba karipo vatiudzwewo kuchema kwedu tine kasonga takaburitsa kanoti chifambisa right takuda kuti ipapo panotinetsei kuti titsanangure because hatisati taona mashandiro ayo, but vanhu vari mustreet vakakwanisa kubuda mari tikakwanisa kunge tichidzwanawo kumabhengi, I think zvinokwanisa kutibatsira. Mukaona pachiwanikwa change kuti ukwanisa kutenga chinhu chese chinokwanisa kutengwa nemari yese kubva pasendi, zvinosebeleza nyika zvisingaite, because zvinhu zvese zvinokwanisa kutengeka zvisingadhuri. Like I said, the only thing that can make that can give ZIG the power to stabilize the economy is industry. We need the industry. We are not saying industry no go yaka one go to boom. Of course it happens gradually. So as I said earlier on, chinongopa power to ZIG to stabilize the economy. First of all, we need to have industry iri kushanda, and the minerals that we are exporting as Zimbabweans should benefit, should come back, not benefiting the few. Yeah. Yeah, if government keep like zvazviri so far, yeah, I think economy yedu inoita zvakanaka. Ndo chimiro chandiri kutongonawo kuti zvinotongoitika because toona even rate parate chaipo kuti parate yachaipo inenge itonge iri nani than zvekumashure.
In an effort to preserve value of the newly introduced ZiG, which is allegedly backed by gold and other precious minerals, law enforcement agencies have been deployed to also back the currency, arresting alleged illegal money changers and keeping the streets clean. Ndaiona kuti ange jeri riri nani pamunhu anotsaudzira murau. Jeri chairo ndo rinoita kuti zvinhu zvigadzirisike. Pakangoita terms and condition anoita kuti munhu anowanika achibuda kunze kwemurau opiwa mutongo wake ombogara kana mutorongo. Aiwa, hurumende takafara nebasa ravakaita mumazuva apera vachibata money exchangers, because vanhu vanga vakutouraya zigi risati rabuda munyika, because vanga vakutudza marate amwe asiri kukodzera. But tinoti hurumende yakashanda yakakwanisa kubata money exchanger vanga vada kuuraya zigi, because zigi itori nepower rayo isati yatobuda, so painobuda ichava nepower. Handitika yava nepower kudaro ichakwanisa kuita se kutibatsira in the near future, in the next generation. Exactly. Ini mafungiro angu hapa kuti mari tsaramba chikwira ka adeta ngoshandisa ma US muZimbabwe. Zvinhu zvoita zviri nani, tikangoshandisa ma US mari 1 chete zvinhu zvoita zvakanaka. Zvekunze kwazoya zigi kwazoya chi zvinovhiringa. Eta ngoita zvema US chete. Zvatingafunga kuti hurumende ingatiitire ndizvo ingatiitire zvatinofunga isusu. Ngaitipewo mabasa akati tikawana mushando wamaoko wedu isine power isu hatisi tinondaka isu tinoshanda zingaite zvitu zvakanyanyisa. Ngaitipewo mabasa tibudewo mastreets vamwe vafana vazhinji vangomhaya vakumbeya mastreets vasingaone basa. Ndoka Africa tembeya kataingomwawo tiyimirira mazigi asi hambe hurumende takumbira kusvika kumatare, kusvika kuvakuru vekuri kumusoro ngavatibatsirewo kuti panhau dzemari ndine vamwe vedu hama dzedu chaidzo dziri mukati izvezvi dzavakati ndo dzichava chioneso kwatiri dzaichinja mari machange mana ngavamborakidzwawo kuti zvavakaita zviya zvekuchinja mari izvi vanga vatokwiza zigi ranga topa 24 zigi padhora, asi maretsi iwayo takaenda kumabhengi izvi zvikwazi kutora mari asati ambozika mwahanzi zigi riri pa 11 something 12 zigi ndo dhora, asi vanga vapa 70 something handizive manhamba acho anozoti nyepera, asi zigi ndinaro nderangu aiwa isina ZBC iri zigi rangu kuti chikumbiro changu inini, chikumbiro changu ndechekuti mari dai zvaibvira kuti mari tinokwanisa kunge tichiwana kubhengi tirege kuwana mari mustreet sezvatinoonawo kune dzimwe nyika kuti ukawanikwa utori nemari yakawanda unokwanisa kunge uchisungwa uchienda kujeri. Mari ngaiwanike kumabhengi, tikawana mari yedu kubhengi I think zvinhu zvedu zvinokwanisa kunge zvichifamba zvakanaka. Fungidziro yangu ndeyekuti sezvavakamboita mazuva pfuura ndakaona vanhu vazhinji vangangomira makona vachitodaidzira zigi kuti mari yakati musina, kana mutaura ndezvo uchanzwika naairtime pairi kutengwa hapasina. Saka at least tinogona kuona kuti hurumende inogona kugadzira danho rekuti mari haikwire, haingomuka makuseni yakakwira, because munhu aingofunga kungomuka makuseni achaura kuti bond nhasira mari pakati mangwana mari pakati nekuti papasina mutemo wokwanisa kuvasunga vanhu ivavo. Saka pari zvinhu zvinoona hurumende yagona kugadzirisa panhau yekutenderedzwa kwemari pari zvinhu zvemustriti hamuna kana munhu watiri kuona. Okay, chekutanga I don't know how best I'm not an economist, so I might not have the specific measure, but what I think issue ye black market money changers they affect, but it's very unfortunate that those money changers they don't stand on their own. Those money changers
they are working for other people as well. Vane mari yakawanda. Even okay, I'll give an example. Maybe like the measures which have been put so far, that the Panama limits, there are limits, withdrawal limits for an individual. There are withdrawal limits for a corporate, a company. Those are the measures and some other measures that the government may come up with. Change. Ipapo andina comment. Andina comment ipapo. Ipapo tikanguti papo ndanchimaita dollar, US dollar, then kuzoti imwe staff yacho yandatosiya ndo yananchita madola 50 but nekuda change tosiya basi to price yatinge chingoita price haichinji but chikutoita kuti timire kupinza rimwe basi nyaya yemachenji because mna hapana panotora zvinhu true achida chinhu 1. Many Zimbabweans want the local currency to hold its value and maybe transform their lives while creating a stable economy. At the heart of the stability of the currency is how government will keep its spending appetite, build confidence in a people who don't trust their government, and stimulate demand for the ZiG. Reporting for HSTV News and Current Affairs, this is the Heart and Soul Voices with me, Kelly Mabaire, Harare CBD.